Yatu kuratidze wangu. Urikona musikana neblue. Ndo baby randa kunyenga iyi. Ndo baby. Akamira padhuze nemupfesa kana nebhurugwa rekupima uku. Iwane shoti. Yo chiendera wako. Wangu uyu ari apa. Wewe? Ndiye wangu. Saka mumene mani choice yake. Urikona baby rangu uri pafoni. Arinzwe shona. Saka anozwa chirungu. Yo inatozama kutaura naye ndinamudzwa zvataura. Saka anozwa chirungu. Ande tonyenga. Saka toita sei? Ande tiri makara. What's up? How are you? Yeah, definitely. Join us in. Lunch hour. Muzva wakutuka mabhebi acho. Chirungu chonetsa. Saka todi. Ande tiri mandevere. Ya mandevere ari nani? Mandevere ndava achimhanya. Yeah. Unjani? Linjani? Injani pipi. Wazopinda pipi. Unapilo. Asiyana nendevere kana usingaigone chama. Ndevere nonetsa mwana wamai. Saka toita sei? Ande tiri zimumumu. Iwe sign language mwana wamai. Ibi. Usendo timakisa kuiwe. Azone. Usadaro chamai. Ai wande tiri mashona. Ndibate. Mashona ndo ane hunu manje. Haina ndikwata bibi. Unongeni nina. Ateza nayo. Nosabana kanako. Anokisa. Iwe. Anofika ihunu. Kana wangu hauko. Anotanga ndiani? Bendi nyenji dhozi. Ini ndo enda shaha. Ndipanda. Ndo mbasa wangu wewe. Mira mai dutere vadariko. Apa wane gangster. Wanaembeza burugwa. Matsotsi. Anditi zvakadzi nevakuru nyara anokunyarawo. Ari kundinyara saka ndakunyarawe. Rega nyenyera wangu. Ina ndikwate kai. Enda. Indo nyenga wangu. Enda. Sano. Tendi koi. Mira como pode. Otolela uchishika chamari. Otolela uchishika. Are saying money levels. You know, unaswahili ni doku
Ndoku dana. Igongo uchumari wangu ina zote kubali. Kala zona mlinga.